Singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi Donna and Saki. I'm a lady aged 31. I'm the last born in a family of 3 girls. Sadly our parents vakashaya. Imbaya vakati sira we decided kuisa maroja. That was in 2010. So in 2011 my sister firstborn called us for a meetup. Vakatudzoti bamkuru could no longer work anymore because he had suffered a back injury kubasa. So she was asking to stay at our parents' house while she did madiri yake ekucrossa border. We were sympathetic tikavuma. So kubva ipapo, my sister and her family vaigara kumba huko. Unfortunately, in 2018, my sister wakabva shaya and left the husband and 3 children staying in the house. I then asked Bamkuru to move out so we could get tenants for the house. Asi Bamkuru varikuramba. I asked my other sister, second born, to help, but she doesn't get it because iye anowana and the husband is rich. But for me, I am failing to make ends meet. Zvinoita here kuti ndishupike imba yevabereki vedu yakagarwa nemutoro. Ipapa bamukuru vane mbiri muraini kuti vanoita zvechipfambi. And ndinozvishaya kuti musana wacho wakakwara ndeupi kuti vanotadza kushandira mhuri yavo. I am struggling, Vedari, and I need to find a way to make it work. And I'm thinking maybe my parents' home might be the best place to begin. How can I go best with this situation? Hiyo hot topic yetu ya namhlanje. Well, thank you so much, Sakili. Anzingava vebamkuri vavo, police please get busy from Max. That's the first message that got in. So the sister, before she passed on, said Baba very incapacitated. He can't work because vakakwara msana. Vasara vari pamba pepa bereki pe mukadzi nevana 3. Yes. And he doesn't go to work. Right. And the sister is also struggling and wants a part, thinks, but also I think she's also feeling a bit sorry for him. You know what I'm trying to say? Yeah, but also she does mention kuti with all the activities avari kunzi vari kuita muraini musana wacho wakakwara pai. Saka chichi kuvatadza kuti vatsvage rimwe basa or do something to take care of his family. Zvinongana vasingaita akavaburitsa vanoenda kupi. This is me. I'm just thinking. Anzi ngavaende kumusha kwavo baba, ngavaende kumusha kwavo nevana ava. Anzi bamukuru ava vachatopedzisira vatengesa imba inga vachenjerere. 0772162651 courtesy of Hamilton Insurance. # reliable honest insurers. Let's find out who's here. Good evening. You're live on Star FM. Hello. Hi, Masera say. Vakaenda kumataredzi mhosva vanogadzisa mazita evana vemufi. Uyo mutorwa anobva pambapa pasi pake ende haana chaanowanapo mutorwa uyo ngabve. Maita basa voenda through the legal route. Okay, got that. Hi, you're live on Star FM. Maswera say. Ane legal right to kugara ipapo bauskana. Voendepi na imba mkuru avanzi msana wakafa. Izo yaimwe nyaya iwe. Papa imba yuje mwana musikana uyo nekuti uyamwacho arudza akashaya. And then asara mumwe wacho ane mari saka hana basa nazvo. Aiwa, uyo asina mari uyo ndiye ane right of stay there. Saka bamkuru he must make road and take down whatever we go. Tovabvisa sei manje? Atoenda kumacourts. Okay. Kala kuenda kumapurisa kunoti ndo munhu agambe palapa haana right yekubva pala yekugara palapa. Tinotenda. Anzi Donna and Saki amsikuziyai minyaya yekutambura mune pfuma iri kudyiwa nevatorwa. Ngabve ipapo. Anzi mukwasha ngabve is no right to be there pamba pana amwene. And this one says bamukuru ngavaende kumba kuvabereki vavo. Havana vabereki here vari kuite pamba pevabereka pemukadzi akashaya. Yeah. Hi, you're live on Star FM. Donna, how are you? Good, sir. What's your contribution? Jaga. Baba
ivo havasi kugara pamba pavo, ngavaenda vanogara kumba yakaikasiwa nevabereki vavo. Pamwe hakunaka zvino pana angagare imba yacho iriko. Ngavaende vanolojaka, ivo vaifanira vakatyoka musana havakwanisi kushanda. Aiwa, nyaya haisi yekutadza kushanda Dona, ngavaikumbirika kuna mainini vavo handiti kuchengeterwa vana. Ivo vobva ipapo tsvagawo kugara kwakareruka, unlike kuti ivo vanobva varambira vari pamba ipapo. It doesn't make sense. Ngavatongobva. Ovabvisa sei because vari kuramba kubva, akatombotaurira vakaramba kubva. Aiwa, havana power yekuramba kubvaka, iye anokuenda kakoti. Okay, thank you so much. Do you know what I was actually thinking, because court is the obvious option, you know what I'm trying to say, Sanki? Court is the obvious option. I also think she doesn't want to come off as akazoti sister yake nekuti yashaya odzinga vana. Baba